Waizviziva here kuti kune generator rinoshandisa gasi rekubikisa riya rinonzi LP gas ramunofilisa muchida kubika riya? Generator rauri kuona iro rinoshandisa gasi iroro. Iri ndiro generator ratakashandisa musi wataita project iyi. Regai titaure zvizere pamusoro peproject iyi, zvimwe unogona kuifarirawo kuti inge iri pafamu pako kana kuti kumba kwako. Musi uyu taigadzira toilet biodigester. Toilet biodigester iseptic tank ratinokonivheta kuita biodigester. Zvinotongovakwa zvakadaro, kureva kuti munenge muchienda mutoilet muchishandisa toilet yenyu semazuva ose, asi munozowana mubayiro wamunowana ndewekuti munenge makuwana gasi rekubikisa riya rinonzi methane gas kana kuti biogas. Sezvamunoramba muchishandisa toilet yenyu zuva nezuva, muchawanawo gasi rekubikisa. Saka ndichakutsanangurirai mafambiro anoita toilet biodigester. Ndiyo ramuri kuona tichigadzira pamba peimwe client yedu. Gomba iri takarigadzira rine makamuri matatu. Zvine zvazvinoreva kana tichigadzira biodigester. Makamuri aya anobatsirana kuti pazowanikwa gasi riya rekubikisa rinonzi methane. Iri gasi munoriwana pachena pasina kana mubayiro. Mubayiro wacho kungopinda mutoilet wozvibatsira hako. Apa tainge takucheka maburi einspection sezvinongoitwawo mamwe maseptic tank ose, asi aya maburi ane kamusiyano mbijana. Sezvatichange tichigadzira paduku nepaduku, regai ndikutsanangurirei manakiro akaita zano iri. Methane igasi rinowanika pachena kubva kumabiomasses. Iri gasi harina ukasha zvekuti ringaputika uye rinowanika zviri nyore. Zviye zvekuti gasi rikapera mumba mobvunzana kuti tipei mari yegasi tinotenga, zvinenge zvapera mushure mekunge maita chinhu chakanaka kudai. Saka kune vanoda kuziva zvizere pamusoro pezano iri, tibatei panhamba dzedu papeji redu tigokutsanangurirai mafambiro anoita chinhu ichi zvizere.